ukaona kuti pachikamu chega chega chine mabhatani anoratidza kuti tikauya sepanapa pekutanga pachikamu chekutanga, chikamu chega chega chine bhatanisi rinowedzera kana kudzora ruzha kubva kumotsi kusvika kugumi. Mukanyatsoongorora munoona kuti pane mabhatanisi akafanana, handiti kunze kwepano apa patanhatu nepanomwe, zvichienderana nekuti ngoma dzepanapa dzatinowana pano ndedzino idzidzi. Zvichienderana nemachunirwo adzinoitwa. Saka tikauya pano apa tikaridza ngoma yedu, tinogona kuda kuti pane ngoma nhatu dziri kurira, kuti tinzwe imwe chete yatatanga nayo ye tinobaya panapa pana Anesu uno akamirira solo kuti irire iri yega. Kuti ndiunze imwe yechipiri ye ndogona kuuyawo panapa futi ndobaya Anesu uya. Ndikabaya Anesu wokupedzisira uyu, ndikabaya Anesu iyeyu uyu zvakare, ichamva yavhura zvese. Regai timbomira pano, ngatisangane futi muchikamu chinotevera. Maita basa.